ndati ndibhuya ndichiri mupenyu ndandikazobhuya ndafa mungati yangozi. Never be naive, noxious or narrow-minded about this notorious disease. Ndinomba kukomekedzai abia angu kuti tishambe nyara. Ndamba kuzwa wakaonekwa nembonje pakuma. Nyamusi ndati ndikurumei nzee ngendaa yedenda recovid-19. Ndaramo yambatisa atichaikoni. N'anga chaidzo dzakande mapfumo pasi isu arapwa tichida. Ndinochema nemi kuti ngatishambe nyara kusvika takunge mabhunu hai. Ndari tomboti hlo nyama kugochera pamhatso nindinge ndindipeya. Nyambo hobo tichitandira ngemwamuna. Nyaya ngeyekuchengetedza utano. Never underestimate the consequences of this notorious COVID-19. Akuru manzeve ndiwako. Ndine wenyu Nyanduri ndiwasu. Stay safe.